All right, that's the mic. Okay. Amen. Naenda kutanga kutaura nacho. Andika. Tautenda marandika. Tautenda makoni kama pana andiki. Chabva mukudzidza Bhaibheri. Mangwana ndafara chaizwa nditi. Vanhu vasati vari kudzidza. Nokuti hakuna chinhu chichazoponesa vanhu chisiri shoko raMwari. Zvimwe zvese tinogona kuita tikaita sei, but kana papanhwa wekuponeswa, vanhu vanoponeswa neshoko raMwari. Hapana chinhu chinochengeta munhu upenyu hwake, chinopa utano, peace of mind, nekurarama kwakanaka, chisiri shoko raMwari. Handitika? Saka shoko rinafara chazvinhu zvakataita sei kwataita nhasi. Tadzidza pamusoro peendless chinai, endless walk handiti? Handafara chete patadzidza pamusoro peendless walk because tisu vamwe vanhu vanongova maraunzani kungoti apa pakumbobohwa amai majero vari kutaurisa handiti? Rikanimbobuda nekamboda ongobuda vakadai endless walk ikatomboitaura zvakaita rimwe gore memajero anotubhura. Takagara mumba natezvo vangu vakapamurai tichiita nyaya sadza riri kubikwa paipai ini ndanakotana ndikembobuda ndiroene mhepo panze pamba pangu pa saka ndabuda ndakabvara ndo ane majero pakia screen ndokozwa matsotsi achati anoedza akatenderera ndandanomira pagedhi tiwanangekunemesa maoko muro ndomasvika vakumba wasvika vakomana ndakamira pagedhi ndikaona kuti pudi ndakorwa nepudi pamusoro ndakuruka mapasi kuti nomeyatekwa panapa ndakutodzoka pemaizanima ndakudika pevanhu vakutotomborera toduna pamavawe kuti musoro vakuda kemusoro anotora namatsotsi munoziva dai nasina kubuda ndakagara pamama dhora rakavharwa vakomana vaingodarika ozvanozoda apirwe saka vakazoti vakauya neni chavhura saka ndasvika pepezoshuwa ndikamira pepe Mwari akanga akamne majero anotya zvakudaro saka makiwa akamashaya dai ndakatopurwa ukabatati vamamatanza leo makiya kanati akasheka saka teme akasheka makiye rendotikairokuseu topakabva azomuka vanhu tobva vakomana ita se azobvakarakuitana vetorese vatoenda saka ndatotawo papachidzidziswa ndakadzana etemunosowe ndakamborarama kwandiri kwegore redu ndakabvunza pamuna vanhu vakwarinoti mamuchenda kupi orit pamasuka pachichaitikapa taitamba draft saka ndakanga ndarengerwa nekufunga usiterekere pasinokufunga muterenga ndakarikaripotezikorwa ledu ndakakubuda padaingechokasikatokuziva kana marandikapira zvakendipachira ndakangomira chikotarisa kumusoro kutarisazvazuva iko ndakangomira vaendwa hapana saka ndoda kutenda Mwari ndakadzoka namatsotsi zvotinosova cheyo zvakaita se zvakavakaoma saka chikonosoku haina kunaka vanhu ngavafambire zvinhu zvavari kuziva pakufambire handiti vanhu vashandise nguva yavo handitika kusashandisa nguva dzimwe nguva chitochiva handiti saka muzuva ranhasi toti Mwari vatibatsire nekuda kwenguva yedu tichakumbira kuti Mwari vatibatsire tiidzidze nhau iri pana Daniel chapter 5 nhau iri pana Daniel chapter 5 ndichaitaura because yakareba nhau iyoyo saka yakareba kudaro ndichakurukura nezvo tichataura peri tozoverenga papi tozoverenga pamwe saka pana Daniel chapter 5 panonzi pane musoro unoti runyoro kuruoko runonyora pamadziro pamutambo wamambo Bherishazari handitika saka pane imwe nguva kuBhabhironi kwaine mambo ainzi Bherishazari. Bherishazari akaita pati. Bherishazari aita pati yake akadaidza vanhu vose vagara patafura ndobva vatanga kufara handitika vamwe kutamboti vaita seyavo vafare saka vatanga kufara papati paipai zvinonzi akati unzai waini ndobva amwa waini Bherishazari akabva adhakwa saka Bherishazari adhakwa manje ndopanobva pachita dzimwe pfungwa manje madhidzi ababa vake iye vainzi Nebhukadhinezari vakambenge vaenda paIsraeri vakunda Israeri ndobva vatapa vaIsraeri ndobva vaenda kuBhabhironi
saka pavakatapa vaIsraeri vakasvika vanotapa nezvinhu zvaive mutemberi yaMwari wavaIsraeri, vakatora zvinhu zvaive nezvinhu zvaishandiswa navaprista, maive nemakapu, maive nezvinhu zvakawanda zvaishandiswa navaprista kutemberi yaMwari. Midziyo yese yakaonzwa kupi kuBhabhironi. Midziyo yanga yakanaka, inonzi yanga iri yegoridhe, inga yagadzirwa nemametiriyoni nemaminarals akasiyana siyana, waya nayo kuBhabhironi. Saka midziyo yega yakatochengetwa. Ndokuti Nebhukadhinezari pane vanga akayichengeta, zvinonzi anga akaisa mutemberi yaMwari wake, but yakachengetwa. Nokuti aizviziva kuti midziyo iyi iri sacred, yakayera. Handitika. Saka mune tikafara nezvekuti Bherishazari mwana waNebhukadhinezari naiyo aitova nemidziyo nokuti midziyo yakayera. Handiti. Saka panenge nguva ajakwa manje papati ndopaanopa instruction yekuti endai munotora midziyo yeMwari waIsraeri. Handika. Muye namakapu namapureza ake. Handika. Ndoda kuti ndimwire doro newaini ndichipakurira kunepauro chifare papinai pamudzidzisa mushure ungaita sei ataa. Saka pane mamwe maarguments anowanzoitika. Pane argument inorama yavanhu inoramba ichitaura kunzi kunwa doro chii kana kuti kunwa doro hachisi chii. Handiti. Ipapo munonwa doro azobva nekuti munowanzoti tine besi rikunazoti samwe doro. Handiti. Ende munokota mabhesi munowaziva, munokota kwakuna Noa akazonwa doro akadhaka akaita muchikota muchifamba nawo mabhesi iwayo. Saka panapa panoburiswa nhau yekuti alcohol wenzava inoti chii kana haisi chii. Handika. Inogona kuita chii. Munofanira kutaura doro rinogona kuchinja pfungwa dzemunhu akataka kuita zvinhu zvaakanga achizoziva kuti hazinoita sei kuitwa. Murikuzviziva zvekutaura nekuda kuti atese atakwa. Pane vanhu vakanarora upenyu hwavanoregreta nekuda kwekuti vakadhakwa kwenguva diki diki. Handika. Ndobva vatopinda muupenyu hwakuregreta. Handiti. Izvo zvina namai vakawanda vanoshandisa seexcuse. Handika. Kana vachibvunzwa nababa kuti chii chakaitika chaizvo anotaura ndakadhakwa kupati ndikazotorwa advantage ndopakaenda kumanda. Handiti. But zvinoitika ndezvekudaio ndezvekuti chinogona chiri chokwadi. Murikuzviziva zvekutaura munhu aitozviziva kuti inofanira kuchichengeta, but at the moment yaakangotora doro raifungoti tinoti ehamu ndikungozvimwira kana ndari imweni ndichakangasa chitaka changu wazanditinokanganisa chishoro pachiti ndichakangasa chishoro pachangu kana ndamadora ndinawandakadzira. Handiti. Asi doro irorero rakasvika pakuti azopinda mumistake yaanoregreta kwaupenyu hwake hwose. Saka pane imwe nguva kunotone vana vekuti vanotonzi havana ana baba, kwete nekuti amai vacho havakwanisi kuidentifya baba vacho. Zvinotaura vanhu vakaenda mabasa kuti havatokwanisi kuidentifya baba vacho kuti ndiani nekuti pazvakaitika vakaita sei vakatama. Murikuzviziva zvokuti zvinhu zvinotorera mama vari vachitozviregreta kuti chii chakaitika. Zvinhu zvakaitika pamomende yekufarisa nekudhakwa. Saka kana vanhu vakafara pamunonwa doro pane excitement dzinoitikapo dzinogona kutevedza kunza nani munachaisira. Kuna vanhu vakatodzima mabasa nenhau yekuti vakafarisa. Handitika. Vaita sei vadhakwa. Murikuziva mabasa akaita sei akatopera. Kune vanhu vakunetsa navabereki vavo vanoti tinoda kuti tichokure tozoti mai havatukwe chero zvotizodii chero vakakutuka zvinengei mai havaita sei havatukwa nditi ndo makuriro atakaita. But kune vanhu vakatotuka vabereki vavo vakatwara mambama vadhakwa. Murikuziva varikurarama nekesi iyoyoyo zvazvinezvi iri kutovatevera kwese kwavari kesi iyoyo zvakaitwa vakaita sei vakadhakwa. Saka zvinoita kuti kana uchinge wazova sober haisi excuse chero kuna mai wakava mama wakadhakwa kana vachifanira kuripa vafanira sei kuripa. Saka zvakaitwa naBherishazari mama akadhakwa haisi excuse kuna Mwari kuti azototora midziyo yaMwari akaita sei akadhakwa. Nekuti kunwa doro ichosi. Kunzwa kutaura kutora doro ichosi ende ichoritora pakera vanhu vari rakanaka
ndikatonyora pauro content ndiyakati anditika kunoti unodzwa kuti kana wachinge waritora richakudhaka richakukanganisa upenyu. Saka zviri kwauri kuti iwe watozvipira kana ndichinge ndari mwadoreri zvichaitika kumberuko I will face the consequences. Andika saka ndizvo zvakaitika panapa. Saka Bherishazari aita zvaakaita izvi, atora midziyo yaMwari. Ndopanonzi pakazoitika chimwe chinhu chinoshamisa ipapo. Pakaitika chinhu chinoshamisa chekuti Bherishazari amira kutoro midziyo yaMwari pana Dhanieri chapter 5 ipapo munozoverenga marudzimba andika. Panonzi akagara patebhuri pakaita runako rwakatanga kumboonekwa ruchinyora pamadziro. Danieri achitaura kuti ruoko rwake rwakatamira papa ndizvi chida pamwe rwake rwakatamira apa kana apa ndichika achatinoswa kuti rwakaonekwa ruchinyora kupinai kumadziro kuti mene chengerechi ufasi nandizvi. Saka ruoko zvinonzi rwanyora kumadziro zvisungo zvamambo Bherishazari rwanga akadhakwa zvinonzi zvakasununguka vakatya. Ukanzwa kana paka pasore zvisungo rakatarwa bhande handizvi idheochi andika. Saka kana bhande ronzi rakatanga kuva lusi kurati pane mbaruzano dzanotaurwa murume akatya kuti akaonda within maminiti. Munokwambisa munhu anga akagutisa ake but paakaona zvaiitika kura kana bhande rakasunga rakabata rakagona kuva lusi pakatanga kuona bhuru richidzika zvichi anditika nezvinhu zvaitika apa kuna zvinhu zvemagnitude aityisa kuti ndaonda within maminutes. Kuti achiranga akadhakwa achiona ruoko ruchinyora akanzwisisa kuti ruoko urwu harusi ruoko rwunoma. Akatya neruoko rwakaita sei rwakaora rwanyora vari mapati. Saka pati mufaro wese vaine papo wakabva watombomira mushure mekunge vashandisa zvinhu zvaMwari. Saka mufaro wese wamira ipapo Bherishazari anonzi anochiudza vanhu vese kuti daidzai vakachenjera nen'anga dzose vauye. Rwabhirwa kwakanaka kuti paidaidzwa vakachenjera nen'anga vauye kuti daidaidzwa futi andisika. Rwoyo paBhabhironi vanhu avairoya zvaidadisa murikuzwisisa kwete uyu wechiuroyo munyimbo pamafika asina kana bhutsu nyimbo ndiari kudya vanhu hauna kana chaunacho mukwanisa apane masipika chakaitwa ofisi mukwanisa ndokana chitaura chichii kuna vamwe vanhu vachaenda kugehena soyo nekuda kwezvinhu vakarama panika panapa zvaitova gehena futi obvaenda kuti kune rimwe chigehena kuti chivi chechoenda papanika panapa chakaisingaibweki mukwanisa ponza vanhu vamukuya dzinodya vanhu kana varamba vamutarisa so unorwa chichi kuti benefit irikuitika zvinonguya vaikuroya yekudya vanhu ichimboriye chii murikwanisa haumona kuzvinzwisisa sokuti chiinge chiitika. Saka zvinonzi ukwa kune varoya vaitizikanwa kuti ava vanoroya vanozwisisa zvikuroya vanoroya so iri ofisi kuita n'anga dzakatire ofisi kozoitwa masaintisti nevaizva zvenyeredzo vaine papo vozama kuverenga nekududzira. Saka zvinoti chinhu chaifanira kuti wakaverenga obva wadudzira murikwanisa. Saka zvakaitika manje zvekuti waigona kuverenga wobva watanga sei kududzira murikwanisa. Saka chinhu chonakidza manje choti ndodakapetera hangu akaitaura ndimaniki hazina kutanga maina kotesanaidaito ako dzakafika dzikaita sei dzakanyorwa ndimi dzemutumwa dzakafika dzikaita sedai dzakanyorwa ndizi mene chekerechi ufasini dzikatoda kuita sei kududzira. Saka ukazoenda kuna vakorinte zvavhanzi kana pakati anotaura nendimi panokana kunge pananza sei anodudzira murikwanisa. Saka Mwari pazvakatonyorwa pabhaibheri zvoti anodudzira panonge chi aripo. Saka zvinonzi vakakundikana vose nekuti chinhu chakanga chabva kuna Mwari. Saka Mwari chinhu chaanenge aita iye anokwanisa kuchivanza kuna dhiabhori Satani chiro angada kuzama kuzvishandura semutumwa wechiedza haunochibata. Andinomusazvozvaro exactly. Saka ndofanira chinonzi navahosi vake angana vahosi vake mukadzi wake ndiye anozoenda kuna mambo aona mambo kuti atambura atotadza kudya. Zvinonzera namamwe madzimambo emunyika pamakanga atokanganiswa kuti mambo anga atsamwa. Madzimambo anga ari simba mambo yekuti akatsamwa so chirongo neminista kumba kwake wangosingatodyiwo izvozvo mambo akaita se akatsamwa handizvi
saka zvinonzi vavo vacho vakazoenda vakati mambo mukingdom yenyu mune murume akararama kwemazuva mamaviri. Murume uyu ainzi Daniel. Murume uyu mukati make mune mweya mutsvene waMwari. Saka munofanira kuti mutsvage murume iyeye. Kana tichinge mamutsvaga akasvika kwamuri, anofanira kuti akutsanangurirei, anofanira kuvereka zvakanyorwa nekuzvitsanangura, nekuti iye akakaita zvinhu zvikuru chaizvo pamazuva amamaviri. Saka zvinonzi mambo akateerera advice yemudzimai wake akaenda kunodaidza Daniel akasvika. Saka Daniel asvika, tatakakuverenga pavhesi 17 yaDaniel chapter 5 ndopanda kuverenga. Ndotangira pa 16 18. Alright. Ndatangira pa 13. Pa 13 panoti ipapo Daniel akauyisa pamberi pamambo. Mambo akataura akati kuna Daniel, ndiwe uya Daniel wavana vaJudha vakatapwa, vakandotapwa kwaJudha nababa vangu here? Ndanzwa kwazvo kuti mweya waMwari uri mukati mako, uye kuti chiedza nezivo nenjere kwazvo zvinowanikwa mauri. Zvino vakachenjera idzo n'anga vakauyiswa pamberi pangu kuti varave zvakanyorwa izvi, vandizivise kududzirwa kwazvo, asi vakakonyiwa kundizivisa kududzirwa kwechinhu ichi. Asi ndakanzwa kuti iwe unogona kududzira nokusunungura fundo. Zvino kana ukagona kurava zvakanyorwa nokundizivisa kududzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa ngetani wendarama pamutsipa wako, uye uchava mubati wechitatu paushe hwangu. Ipapo Daniel akapindura akati, akapamberi pamambo, garai henyu nezvipo zvenyu, ipai henyu mumwe mibayiro yenyu. Kunyange zvakadaro ndicharavira mambo zvakanyorwa nokumuzivisa kududzirwa kwazvo. Imi mambo, Mwari wokumusoro-soro akapa baba venyu Nebhukadhinezari ushe noukuru nembiri noumambo. Zvino nokuda kwoukuru hwaakamupa, vanhu vose namarudzi vose namarimi ose vakadedera nokutya pamberi pake. Aiuraya waaida kuuraya, achiraramisa waaida kuraramisa, aikwiridzira waaida kukwiridzira, nokuderedza waaida kuderedza. Asi mwoyo wake wakati achizvikudza, nomweya wake uchizviomesa, kusvikira achiita manyawi, akabviswa pachigaro chake choushe, vakamutorera kubwinya kwake. Akadzingwa pakati pavanakomana vavanhu, mwoyo wake ukaitwa sowemhuka, akandogara nembizi, akabviswa uswa nedova rekudenga, kusvikira aziva Mwari wokumusoro-soro, anobata ushe pakati pavanhu, achiupa waanoda. Asi imi Bherishezari mwanakomana wake, hamuna kuzvinipisa nomwoyo wenyu, kunyange makanga muchiziva zvose, asi makazvikudza pamberi paIshe wokudenga. Midziyo yeimba yake yakauyiswa pamberi penyu, imi namadzisi enyu navakadzi enyu navarongo venyu, mukanwa waini nayo, mukarumbidza vamwari vesirivheri nendarama nedare namatanda namabwe, vasingaoni kana kunzwa kana kuziva. Asi iye Mwari akabata mweya yenyu muruoko rwake, anoziva nzira dzenyu dzose, hamuna kumukudza iye. Amen. Saka panapa tinonzwa nhau yedu mafambiro akaita. Saka zvinonzi mambo Bherishezari vadaidza Daniel anouya pamberi pamambo otanga kurondedzera nhau. Chinhu chadaidziwa Daniel panapa adaidziwa ndasikoverengani nekududzira kutaura, asi anotanga kuparidza nhau iyi asati arava nekududzira. Murumanzisa. Saka ini nhau yangu haisipari zvakanyorwa kumadziro. Andika nhau yangu haisipari sei. Murumanzisa. Nhayamwe pakuti sei Daniel akatanga kuparidzira Bherishezari. Daniel anotanga kuti asati amudza, atanga kumudza kuti baba vako iwe Bherishezari vakaita same mistake yawaita iyi. Murumanzisa. Yekuti havana kuteerera Mwari,
vakatorwa vakaiswa musango vakatorarama sechii semhuka. Kusvika vatendeuka Mwari akazovadzora. Ko iwewe sei waita semistake yakaitwa nababa vako? Ndomavanenya andika. Saka pana vajudgment taari kuzama kutaura pana kuna Belshazzar chekuti mambo Belshazzar ndisati ndatanga kukuudzai apakanyorwei ndoda kuti ndizive kuti chii chakaitika nekuti iwe mambo waifanira kudzidza nekuti baba vakwe unozoti vakafamba sei. Saka iwe uchirarama ungone template rekuziva kuti madzibaba vangu vakafamba so. Saka ungosingafaniri kuita mistake iyi hatifaniri kuacceptwa nekuti wakanga une pawaifanira kudzidza. Saka ndopanoramba achitsanangura nawo iyi. Saka kuti Daniel arikutaura nyaya inotiyo sekuru vakwe iwe unoziziva kuti vakafa neTB nemuna kuti vavodya, asi iwe unobuta vodya. Chii chikaitika kwauri? Waifanira kuita sei? Waifanira kudzidza. Saka kana iwe wane TB uri chipatara anobvunza achiti hasifanire kuacceptika, hasifanire kugamuchirwa izvi nekuti sekuru vako vakafa neTB nokamba upenzi. Zvino newewe here? Daniel achibvunza Belshazzar, chii chakaitika? Naihanzvadzi yangu chii chakaitika pavangochema? Wani ndakamitiswa. Wamitiswa wepiri. Kumitiswa wepiri kuti wakamitiswa nekutanga nemumwe nobva wamitiswa kana wepiri nemumwe kana kuzokarekwa neakakumitisa nekutanga wache wakatarisana navo vaviri uchichema. Mwari anenge achibvunza kuti ndiri kuzviona kuti uri kuchema but nauri mavanyotiva kuti ndinzwisise kuti chii chakaitika pauri nekuti chinhu chakamboitika kumashure. Waifanira kudzidza. Haugoni kuramba uchidzokera musame mistake nekuramba uchiri ndicha same error yechinhu chakamboitika kuchinza kana kuna baba wako. Waifanira kuita sei? Sekuru vako vanga vakaromba vane zvikwambo zvinonetsa musha zvokuti kwendera maifamba so maizwa zvikwambo zvachazana achesekuroro nekuti unazonzwisisa kuti urombo hwasekuru hwako hwakatambudza musha sei, asi tochidwa nhasi kuti newewo zera rakwewo wakandoromba iwewe. Sekuru vako vakarombera kuti vakozhi vake iwe unorovera kuchengeta mabhumu ofunga zvakasiyana. Iwe wakanatozvisa sekuromba wakanoromba wangasina kurombera kana mushauri vachitaura kuti handina kutora makona ayo kubata mushonga kuti uraye vana vangu iyi ndakatorera kuti ndikwanise kupinda mhuri yangu ndosine chitaurwa izvi. Asi mushonga wakapanduka ukatanga kuita zvinhu ngapesi memusha. Saka kana wako iwe wakandotora iwoyoyo wokutoti pasati nechitinha uko nekungakazvikisira chiconstruction Mwari uri kuchakase unogona kushanduka zvakaro kapedza chimhuri. Saka Mwari kana akatarisa vana vako vasikana navana vako vasikana vachitambudzika nekuda kwako anoramba achizvibvunza kuti chii chakaitika pauri pamusoro paupenyu hwako. Hauna kudzidza kuna sekuru vako here? Chinhu chaisafanira kuitika mumba mako waifanira kudzidza. Izvi zvinhu zvakaitika kumadzibaba edu nekwatikakurira kumamisha kwataina kuziva isusu kuti hakuna n'anga yanga ine musha wakanaka. Hakuna n'anga ine musha wakanaka pausina. Hakuna n'anga ine musha wakanaka. Asi ikoko ndokwaindotsvaga madzisekuru vezvi ruzivo kuti kun'anga ikoko navo vakafa vasina misha yakanaka. Kwewo chinoita kuti pageneration ino pazera rino uende kunopfugamwa ndikuitwa bvunzi panani chii? Waifanira kudzidza. Pane zvinhu zvinoitika mukati muupenyu mwanzo. Munoziva kuti munhu unosvika pabasa opindwa basa so wonzwa ndakadzimwa basa panapa akawa iwo wanopinda paya unoziva ndakadzimwa basa ndakadzimwa sei nekuba but unoziva kunoita sei nekuba mabasa iroro hauzizi. Saka wozoona kunotsvaga ruzivo kuna Mwari manje
Mwari ndibatsireiwo, Mwari chichinetika kwandiri, mekoze kumusha kwangu, ndoda kuenda kunoona munhu waMwari. Mwari akakutarisa ati uri benzi wewe, wakasvika pabasa wakaudzwa kuti akabva akadzingwa nekuda kwechakati nechakati, kochiteto tiwende musame mistake. Waifanira kudzidza, saka zvinoita kuti vanhu tinofanira kudzidza. Mistake inoitika haifaniri kuva habit yekuita mamistakes, haifaniri kuva culture yekuita mamistakes. Handitika munhu anofanira kuita mistake. Munozama namabasa matinoshandora, munoshanda mapawatuza ndizva madhiraivhi machini. Unoita mistake yekuti akazorora wachitambura chigoroso kambani yokukombatseri vanonzwisisa. Handitika kuti paitika mistake, but wakazoita futi imwe mistake pabasa papa obva wachitambura muchigoro, inonzi negligence. Kambani iri kuti uri benzi pamusi wekutanga wakachekwa iwe ndopanga wakufanira kudzidza kuti zvinonocheka uyu unovharikwa sei. Saka wachekwa zvakari nechipiri kuda kuti uri dofo, waifanira kuita sei? Fana kudzidza. Saka unokambaniro kukombanjena pechipiri madara saka kunomira nemukotiso vakatokupomera mhosva yekuti uri kuzvichengeta chigoro ndinoda mari. Zvesamuzvizikanizvi waifanira kuita sei? Waifanira kudzidza, waifanira kudzidzwa. Saka ndinoti inini tichikura ana sekuru vedu vakauya kuno South Africa kuti andikuweneranira, ndobva vauya kuno kuwerera kunoku vakatadza kana kuvaka misha, vapedzwa mari navadzimai vechovi. Iwe ndobvazoya 2020 ndoyekuti ndovarikuda kisembiseke kuti ukupedzwa mari vakazorutoni haukuvaka kuti mushakuno hawaifanira kudzidza uri dofo. Unovakochizokuti sembiseke anokuvakudzwa kuti seucha kuti kumba kwiri zvisuna panguru wangu pane gwana unozvipanuvava mchube mchube akayakwechobheka panguvavani pamchube akayawenyera kavera chobheka akazodzoka avoda kufa ndobvaapata. Murimazvisa saka chichai tikawenera tikatiwenera vainachirwa navakadzi vejoni tikatoudzwa andidika kuti vainachirwa navakadzi vejoni. Zvinewo wachizoya zvinzareka kuma17 iwe wachizoya kuno 2015 wosvika kuti wapinda nesimisteki yakafana sekuru 1970. Saka Mwari vanokutarisa votanga kutaura newe vasati vakaadhisa nyaya yako yawauya nayo kuti chii chiri kumboitika ini kuti savapemusha. Handitika vanotanga vakuti sekuru vako mutubheki vakauya vakashanda mamainye kwakati uko kwemakore akati vakaisa mari yakadai yakapedzwa navakadzi vechemhisa vakazogara kumuzvasina chii. Iwo waita semistake kuti yoyoyo nekuti kamari kako kwauri kufamba uchitengesa magurumu nekamari kako kwauri kufamba uchivaka mukonzinaishenumo kakupedzwa mina vakadzi patina. Waifanira kudzidza, waifanira kudzidza. Vanofanira nanochemoti wakatorwa murume neshamwari yake. Hamuna kukura muchizvinzwa kuti mai vepapapo wakatorwa murume neshamwari yavo. Chichikati vatorwa murume neshamwari yavo sikazvaimudza masikireti yesu ndiaivapa maadvaisi ndiaikuda mumamavo. Asi nazvino vari kungoramba vachibuda mudzimba nekuda kwemurume nekuda kweshamwari yavo. Waifanira kudzidza. You're not an exception. Waifanira kudzidza kuti chakabudisa tsitsi rako mumba kwawakadzidwa wachitsanangura vanotaura ndakaita upenzi nekuti ndakaudza shamwari yamasikireti. Asi iwewe ndiakushamwari yaunofunga yakasiyana neadzidzo ako. Saka unokwanisa kuudza masikireti nekuti wakangwara zvinanguda ngadzidzo ako. Saka Mwari vanoramba vakakutarisa vachiti uri dofo iwe, uri zibenzi. Waifanira kudzidza, waifanira kudzidza. Saka shoko raMwari kana tichitaura kuna Timoti ndotaura shoko raMwari rakanaka. Handika rakanyorwa for reproof and correction. Handiti saka muchaona kuti chaitaurwa kwaiva kuti tikaverenga shoko kuOld Testament kweso chinhu vakasiyana rozisa chikachitaurwa zimwana basi chakafamba aimless walk. Handitika exactly inini kana ndakaverenga ipapa panofamba aimless walk. Kana ndakazofamba aimless walk Mwari kana akanditarisa ndamunyaswa anotaura kuti ini zibenzi. Urumva ndosaka ndakada kufundisa vana nekutati aifanira sei kudzidza, aifanira sei
kudzidza. Vanhu vanofanira kudzidza kune zvakaitika mumashure. Experience yawaita nhasi ngaive lesson ramangwana. Haufaniri kuramba uchidzokorora kupinda muchinhu chimwe chete. Munhu akasikwa natural naMwari kuti anofanira kukura. Saka iwe kana sisoko wakaita mistake wakaita, kana mukoma wako wakaita mistake wakaita, kana baba wako wakaita mistake wakaita, unofanira kutenda Mwari. Nokuti chinhu ichi hachifanira kuitika papi? Pauri. Unofanira kutodzidza kuti ini baba vangu chakavavhinga chikadotisa kudetsikaurirani pamba panapa inawepo kwangu vanga vanibarika handii unongotoona kuti chikadetsikaurirani vanogoma muti ibarika. Asi ini ndinoti ndiite muti mudzimai wangu vana vangu vakuru vari vati vaneche vari vamwe chete pasina kuenda chakakurira mubarika zvainetsa. Vati kana iwewo wakazoita zvakatiwa nababa wako, vana vako vakataka kuchemana namapanga namachemo, Mwari vanoramba vakakutarisa vachiri kuti dendera baba iwe. Waifanira kudzidza. Waifanira kudzidza. Saka kuti ndiye vana Mwari. Ngatimedzwa nhasi ndikuti unofanira kudzidza. From day one. Kutanga nhasi unofanira kudzidza. Everything chaitika mukati muupenyu hwako nechikuitika mupenyu hwanenge unofanira kudzidza pachiri. Mistake yaitika nhasi, downpour yawaita nhasi, unofanira kudzidza pachiri. Zvawanda zvaitirwa nenge, zvawanda zvaitika kuna nenge, mistake yaaita kana zvakanaka zvaaita, handidika unofanira kudzidza kudzidza. Unofanira zvokuti dai baba vaBherishezari, dai Bherishezari akaita zvinhu zvakanaka bebe, Mwari wangu atangotaura the same thing. Handidika nokuti zvinoitaurwa chero ukatenda Mwari achitaura pamusoro pemadzimambo aIsraeri, airamba achivapa mhosva yekuti nyangwe pakati pekushawa mumwe chete akafamba semuranda wangu Dhavhidhi. Kuti Mwari aitotsvaga munhu anodzidza kuna Dhavhidhi. Zvokuti akatarisa Soromoni, so airwadziwa naye kuti chii chaitika kuna Soromoni. Soromoni waifanira kudzidza kuna baba wake. Achitarisa mwana wake Rehobhoamu akuzochiita kaita kuna Rehobhoamu, aifanira kudzidza kuna sekuru wake. Muri panzvizisa. Saka Mwari vari kuti mukati meupenyu tinofanira kudzidza. Vanhu vaMwari tofanira kudzidza. Saka nhasi ndikuti Mwari ngavakukomborere, Mwari vatiitire zvakanaka. Patidzokera mukati mevhiki nezvinhu zvatinoita mukati meupenyu hwedu, tirangarire chinhu ichocho kuti every experience, every incident weitika inofanira kuva lesson kwauri, nekuti mangwana something chakaita seicho chawira uyo chichasvika nepauri, uye chakambokwira hachirege kudzoka, chinodzoka zvakare chida kukupa bhuti. Saka unofanira kudzidza. Saka unofanira kudzidza. Nezita raJesu nanamu. Amen. Sometimes ukaona munhu ane maitiro akaarikudza